Manguma Express Drewmas media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the arrow maker Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Tinokukwazisai vanhu veDrewmas media. Thank you so much nekusvikawo kwenyu kuHonde Valley muHauna. Tatisingazvitarisire but surprise tangoona masvika. Munotiburitsira nyaya dzakawanda. Tinodziona tichibatsirika tichidzidzawo apo neapo zvizhinji tinotodzidza pamhepo ipapo like nyaya dzakabuda dzekudomboshawa baba wanga waino minana yawo yavaitawo kudomboshawa zvese izvo tinenge chingodzidzo saka tinokutendai nekusvika kwenyu Drewmas media taking you to another level. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tiri nzvimbo yekuHauna paHauna vanoziva ground rendege tiri paHauna uko tanga tafambira nyaya inorwadza nyaya inosuwisa nyaya murume akashayikira kuSouth Africa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba uti Nyaphila unjani Andrew? Aiwa indiri right zvangu zviri sei? Christmas box. Aiwa. Ndofunga sokoma iwono nzvimbo ino manakiro aya yakaita. Yakanaka singaiti. Siyalibingelela muli yeZimbabwe, siyalibingelela sihlobo esithandelileyo lapho elingabe likhona. Namhla sihlangana njalo siseHauna phansi le kwenye indawo enhle so lamgama ngothando class kodwa indaba esiyilandileyo kayisondaba ejabulisa indaba elusizi esingathi eyomufana okuthiwa wafa efela eSouth Africa. Isusu tinozwaka kuti rufu rwagara rwuriko. Tanga tinoda kuedza kutaura nemhuri asi varamba kutaura nesu. Asika chaita kuti tione dziri nhauka ifiro yacho yaitika nemugari wacho wepano baba vepano avo vanoshandira kuSouth Africa hanzi vangu vashanda muhotera here vachiita basa remuhotera. Indaba ekhona enza ukuthi sasizachisa amafutha libona sisuka eHarare sifika endaweni ekhatshana kangaka isondayo ukuthi sichazwa ukufa kwabantu kumbe imfa kumbe everywhere lapho kwenzakala khona lapho kufike khona siyahamba nokodwa kwenze sasukuma ukuthi indaba yakhona kulokufo kungazwisisekiyo ade sifuna ukuthi sizwisise ukuthi kanti kuhamba njani ngoba ubaba khona uthiwa besebenzela khona le eSouth Africa. Nawo iripo kasoko ma izvinezvi sezvo kati sina vemumhuri vabvuma kutaura nesu kwava kutaura zvataunzwa zvatakaudzwa nezvaita kuti tizove pano zuva ranhasi. Nyaya iripo ndeyekuti mukoma wevashayika nhasi akavigwa marumwe zuro. Ivo ndokubva vazoshayikawo zvakare nezuro kuSouth Africa. Vari kungosiyana nema1 day uyo avigwa achingobva kunovigwa umumwe afa. Asi hongu ndovati kutaura nezvavo. Pane mumwe wekwababa mukuru zvakare ari kunzi ndiye akatanga kushayika achingoshayikawo sanhasi achinovigwa mumwewo ndokubva ashayika zvakare achivigwa ari kuSouth Africa abva ashayika zvakare. Saka pane 3 vanhu vemhuri imwe chete vashayika uyezve vese vari kunzi vane zvirwere zvakasiyana siyana zvakabatwa but what they have in common is vaifa vachibuda ropa mukanwa nemumhino vese vari vatatu. Zvabva zvatipa mubvunzo yekuti ruchiri rufu rwamari here ko kana iko kurwara mumwe akadii kushayika last week ko mumwe akadii kuzoshayikawo next week vese kungotedzana mazuva 3 kudai chii chingava chikonzero? Indaba ibuhlungu kakhulu ukuthi lathi besifuna ukuthi sizwisise esihlobeni zakhona ukuthi yini exactly okwenzakeleyo ngoba sikhuluma nje kulalo esumtsho ukuthi ufe eSouth Africa ngemva kungela malanga is 2 days before bekufe omunye ubhuti wakhe
kwaba lesinye isihlobo singathi i-same family eyomunye ade eqalile ukufa sithi kumbe within a week ukufa abantu 3 kodwa abantu bakhona bafa bephuma igazi emakhaleni and yebo kuya kule minye imkhuhlane kodwa ukufa kwakhona kukhanya kule ndaba ebehind esiyenza ukuthi abantu bebe sifa kanjalo bebulawa. So ikade esithethina sizokuzwisisa ukuthi kuhamba njani njalo nje nxa kufuneka uncedo bese sibona ukuthi yini okwenzakalayo, bafuna ukuncediswa yini, kungaba yisintu, kungaba ngabantu ababona ngezomoya ukuthi kuhambe njani. Tedza kutaura nevephano kuti tingonzwa ukuthi chiko chiro chapinda mumhuri zvikanzi vana baba havapo isu taita vana, asi vange vambobvuma kutaura nesu pangozoitawo umwe murume womukobvuso mukuru nemadzimai mamwe wazotaurawo kuti aiwa musataure navo, ndimi vanani mune muchitaura navo, dai vana baba vataura navo. Enye into ebuhlungu ukuthi sikhangela abantu bakhona besifike sakhuluma labantu abemuzini bathi yebo siyakwanisa ukuthi silichasele ukuthi kwahamba njani, kodwa kusuku kume omunye asazi ukuthi singathi isihlobo kumbe ngumakhelwane bebambane labanye omama ababuye kuzokhala umufi bathi hayibo ingayi kukamera yalanini so yena bengelamandla ngoba engasivumela ukuthi abantu laba bazobancedisa ukukhala abazoyala basukume behambe. So wathi hayi kuthiwa singenzi ngoba abadala kababo. Now tochipinda pamwongo wenyaya semataurwa airi kuitwa neveruzhinji. Munoona mhuri yeZimbabwe dzimwe nguva tinenge tichida kuti patinosvika kwenyu paya tichita nawo mukabvuma kutaura nesu tinobatsirana uyezve tinowana nyaya chaiyo isiri yekunzwa tichinzwa, nekuti nyaya yatakukuudzai pari zvino ndeyekuudzwa. Pari kunzi panga paine mudzimai mumhuri akaripiswa ngozi, naizvozvo mukufa kwababa vepambapa vana vakazara vakati uyu haisi hama yedu, anodei pano ngarove pasi ndokubva adzingwa ndokuenda kwaakaita. Ndopa pakazosarawo vana ivo akadzingwa nevana komana, ndo mafambiro azvakaita. Saka iye zvinezvi zviri kunzi inhau imwe chete iyoyo ndoyazvitisvidza patiri zuva ranhasi. Njengombana thina beyaleli ukukhuluma sesikhuluma lathi khona esakuzwayo ukuze sisukume sibuye lapha indaba yokuthi kuthiwa phela kulo masingathi owesifazane akade wabhadaliswa ingozi njalo nje kusenziwe ngabantu abadala khonokho. Nawo abadala sebebhubhile sebephansi, sokulabantwana bodwa basukuma bathi lo umuntu kasosihlobo sethu, saka uthi simbisele ngoba lapha kasosihlobo sethu kasogazi lethu, ufunani, of which izinto lezi bezenziwe ngabadala. So now sebemkhothile bamkhothela abantu abakhe, yikho ukuqalise phela ukufa abantwana one by one. Ndo zvichireva kuti ndo patasvika pari zvino. Mhuri yeZimbabwe tingadai takuudzai zvakawanda, asi nekuda kwekuti hatina kukwanisa kunge tichitaura navo vacho vepano vachikwanisa kunyatsotipa full information yekuti zvatiri kuudzwa zvacho zvakamboitika here kana kuti hazvina, nekuti information yatakudhila nayo information yekuudzwa, ende pakuudzwa unoudzwa painana sekuru nezvizukuru, saka hauzozive chokwadi chaicho kuti ichokwadi chakamira sei, asi chokwadi ndichocho chekuti pamba pafiwa pamba pane rufu, uyezve varume vaviri vemhuri imwe chete vakashayika, uyezve mumwe woukama wechitatu akashayikawo zvakare. Indaba iyoyo neyokuthi thina sesikhulume lokho esikuzwileyo singazi ukuthi bazavuma yini kumbe bazenza njani, ngoba ungabona sesisukumile lathi indaba iyabe isazakala singathi ezigabeni zonke, ngoba thina sizwe ngomuntu even oseHarare sasukuma sibuya lapha bakhona abangane bayala. So yindaba ekhona singazi ukuthi bazokulungisisa njani, ngoba indaba ezinje ngokwazi kwethu ukuthi ingekele ukulungiswa kusasa uzabona omunye phambi kwakusasa uzabona omunye, kwelapho zazwa khona abantu sebeqalisa ukuthi Drewmas media lingaphi. Hawu thina sesibona abanye abalezaba izindaba ezibuhlungu.
onguka mhuri yezimbabwe ndiyo nhau yatanga tiinayo zuva ranhasi asi kasoko kunze kwekutaura nhau dzematambudziko nzvimbo ino maionawo sei pamanga muchiuya? Hayi, indawo leyi inhle kakhulu kuthiwa kwakuthiwa come to Victoria Falls ka, kodwa ngapha kule ndawo enye enhle singathi yo kwakanaka. Ndaona makomo muchiri mwaChibage, ndaona makomo muine madhumbe, ndaona makomo zvakare muine mabhanana ya. Then divi rinoratire zvakare ukatarisa unoona inonzi Mutarazi Falls. Kana ndisingakanganise Mutarazi Falls ndo the third longest falls in the whole world. Ndichagogula ndinyasoona kuti ichokwadi here kana kuti in Africa kana kuti the whole world. So vachele shombo kuti suseduze kwenyanga titori padhuze zvikuru nenzvimbo yenyanga. Uyezve kamera yedu yadzoka yoita doko dai yange yakati kurei takuratidzai Mutarazi Falls ichinyatsobuda ka inobuda zvakanaka uri divi rineri asi haisi kuoneka kamera yaita dika haikwanisi kusvikira kune mapopo ewai. Kwababona amanye amavidiyo esiwajibileyo kule zintaba nthemba lizibonile ukuthi izintaba lezi zinhle ngoba siseduze ngale kwenyanga khona ngale HAUNA. So yikho lapho okule Mutarazi Falls ngalibonile ukuthi vele ikhamera yethu incane esibuyela namhlanje kodwa besizathi silizungile libona ukuthi inhle kangakanani. Zvanga zvakanaka chose kuburitsa video review yacho yese asi ndovimba tichadzoka zvakare tichikwanisa kuuya nekamera yakati kurei inokwanisa kutora zvikure tinokwanisa kuzonyatsokukupai view yacho yese inoratidza runako rwenyika yababa, runako rweZimbabwe. Asi tinokuvimbisai kuti tisati tadzokera Harare tichakwanisa kutaura nevagari vese vatanga tichiona mumakomomo vachitengesa zvirimwa zvakasiyana siyana zvinoratidza kuti hongu vanhu vanogarawo makomo asi basa riri kurohwa basa sebasa. Sizati kukhuluma lezinye izizalwane ezihlala ngapha abanye sibonile kulamabhanana amaningi kulezinye izilinywa ezinhle kakhulu sike sizwe ukuthi bona baphila njani bakwenza njani ngapha. Saka inyaya yatiri kukuvimbisai kuti tinenge tichikupa aiwa kagondo harishayi tingadzokere tisina nawe hazviite gondo harishayi chikuru kusvika vanozotifonera nyonga kuti Drewmas hamusi kubatika tinekuda kune dzimwe. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. So kondakuona ipatanga tichifamba muchingotora mapikicha enzvimbo emaroads emakomo tichazonyatsoapa stories ekutaura kwataita but pari zvinoka chimbovaroverai kambo keDrewmas Media muchivaratidza zvimwe zvacho zvaita kuti titi nzvimbo ino yakanaka. Vachindovarovera sei ndoibva here? Aiwa tukurwa bayai button. Nzvimbo inobva yashata iyo yakanaka. Muchireva kuti nziyo dzedu dzakashata? Kuti nii ndikazoimba ndiri hazvizvo. Because ndanga ndatofunga kuudza vaimbi vese vaya kuti handi ndozvokutaurwa nasoko. Akanaka. Saka pari zvino tipei varovere rwuyerorwo uyezve muchivaratidza kamimwe yemifananidzo yenzvimbo ino. Zvandatobva kubasa tiri mupenyu Mwari munotendwa nekusingaperi Jesu munotendwa nekusingaperi ndoenda pamedia ndakavhara Drewmas Media ndiyo chete iyo yakandidzidzisa zvemalevo ona yakandidzidzisa zvemalevo.
taking you to another level. Gare taking you to another level. Sunday. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.